Mukomana Prince Ngoni Kelvin uyo anga akaadmitwa pamwechete naMaraba atenda mukoma Winky D pamwechete naMwalimu Banda kuti vakamubatsira zvikuru uye vatora mabhiuzi ese vakabva vangomabhadhara. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinorwadza zvikuru kuti vanhu vanozoita wafa wanaka inonzi chiko scattering roses munhu aenda. Winky pakangoona chimiro chacho pamapictures anga abuda vaina Maraba vakabva vangoti aiwa regai tizvitore upon ourselves to do something that is good. So mukomana Ngoni wanyora tsamba yake achitenda ati iye, I want to express my gratitude for your help and support as I continue to fight this infection. I'm forever indebted to you for your support. Mukoma Winky D Bigman and Mukoma Yusuf Mwalimu Banda vakabva vatora urwere hwangu kuisa mumaoko avo kubva kumishonga, food, and also vabva vanditsvagira private nurse Sisimemo vanouya kuzondishanyira every Wednesday, making sure mishonga ndiri kutora as prescribed by the doctors, and also kuya nemedication iya inenge yanzi titenge kuma pharmacy. They are such beautiful souls. Rhodesia King and Saka Bobo protecting my privacy. Vanoda kundishanira vanofonera ivavo vopiwa permission to see me as I am in a bad state. Saka vakati no visitors allowed at the moment. Cape Town Social League's club honors players kubva zuva rekutanga till today vakamira neni to beat the infection. Zimbabwe yese ndinokutendai mose nokumira neni vari kundinamatira vari kundibatsira through this difficult time. Ndinoti Mwari akutarirei nomufaro mukuru. So Prince Kelvin ari kubatsirwa zvikuru, anga ari kuparira nyatwa ndokubva azobuda. Saka Winky D netimu yake vari kumeka sure kuti awana chikafu, awana mishonga, my expenses ese paid for, uye ma private nurses to help him recover. So tinoda kutenda Winky, totenda zvakare vaBanda kuita chinhu chakanaka zvakadai. Pamwe pacho unotoona kuti humanity is very very important. Tongomira tese zvisina basa neganda netribe nefamily nechi, tongomira tese sevanhu first. Wow guys, do leave your comments on what you think. Ukuwanzi Scott Sakupwanya wavaka hospital, or actually a clinic, batsira maternity kumabvuku uko free of charge. Vari pedo guys vanenge vachikwanisa kumanya kumabvuku kunowana free medical care ku Scotland clinic. Please do so. Feel free kuenda munoshandisa mari dzenyika. Thank you guys so much for watching.